chokwadi chazonyatsobuda manje kuti vanhu vari kutaura vachiuya vachifamba vachiti mutungamiri wenyika yezimbabwe panguva inonge ari zene ndechokwadi. Tiona vakomana even vana meya mafume panapa vanyatsovhura hombe vachitaura masvika kuti aiwa 4.5 million yongodisappear aiwa without a trace muguta guru reHarare. Zvinokuratidza vanhu kuona kuti aiwa these guys vari ngoripo kungorova mari dzenyika panapa, vanhu vachisafa vachiona chimoto kunze kunoti wasubscribe like utondobele kuti vira paindipindula nodanyira chiti Harare simeye chikumafumo is saying that over 4.5 million US dollars disappeared from the city council through one of its companies, Harare Quarry. Warren Chiwawa, the seat of Harare's chamber secretary, claimed that the 4.5 million US dollars went missing when Antonia Zvoutete, who is now the Marondera chamber secretary, was the general manager of the Harare Quarry. Thomas Kwanobuda panapa atrikuona kuti aiwa vakomana vataura chiri 4.5 million amana musatama ne 4.5 million ari ma US dollars aizi mari yekutamba nayo. Vana masvufume vakomana vanozviti ndo vakangwara-ngwara vari ngoripo vachingoregera mari yakadaiyo ichingoshaikwa vasingainvestigate. Panapa tinoona kuti vana Jacob Mafume panguva inoyi vaimproved mune situation aiwa yanyasoona kuti vari muchimoto. Tiona kuti pamwe chete vari kuonekwa kuzi ndo vakomana vari kuswera mastate funds, muchiona paya pepa commission of inquiry vanopa adresi isiriyo vachitya kuinvestigatewa. Panozoonekwa kunzi adresi yanga apa munhu mukuru anotadza kuziva adresi pamba paanogara. Mashoko vanhu vanyasoona kuti aiwa these guys aiwa vari ngoripo zvavo kuda kungoitisa vari matunono. Tichiona zvekare another helicopter yemasoja ichidonha zvayo mudenga vakomana vari patraining. Zvinoratidza kuti aiwa mastate funds ari kungoswandiwa, vanhu havasi kuadvanza pamwe chete nekuimprova maservices pamwe chete nethe military. Zvikanzi nyika yezimbabwe yaatakiwa kana kuti natural disaster or even war, ndiani anoenda kunorwa hondo iyoyo? Ngotize mafunguro enyu notibei pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu. Subscribe like chinotonda bele.